Hello guys. Vari pane vavo vanoteera vanotibatsira mberi. I don't want to waste much of your time because I want to have time to rest. I don't know what happened to life yaStobolosi. Chekutanga ndoda kuti Stobolosi kana kuri kuti wanditi ndiuye uchida kutaura neni ka. Sometimes I think better to have kana kuti ukwanise kucontrola vanhu vako in terms of talking to a person waunenge wakakwidza, so that iwewe zvaunenge wanditi ndiuye palive pako ka tifesane nemibvunzo yaunenge uchida kunzwa iwewe from me. I believe maybe is the best way than kuti ndiuye kuzocrucifyiwa inini kana kuzotomentewa papeji pako as if ndiri kupenga, hi friend, how are you, kuita kunge as if ini ndiri kutopenga kana kuti chii. I won't feel comfortable because kana ndakudzoserwa ndichitwa kunge ndinonyeba, ndogonyeba nelive yandee ndaita iyi yandee ndichiziva kuti iripo. I don't delete my lives. Everything that I said, I don't delete my lives. My lives always be there. Inini, I always stand for whatever that I say. I will never change anything because of anyone. I stand for anything that I can say or that came out from my mouth. I always stand for it. And chechipiri, how are you Lisa? How are you Mishi? Chechipiri ndechekuti any decision, anything, any support or anything that I might want to say or who I want to support, I should not be questioned by anybody. I'm allowed to take any decision of who am I supporting or not supporting. It's my right to support whoever I want to support. And then in chechitatu ndechekuti a comment section, Mishuri say, Lisa will say, chechitatu ndechekuti comment section, let me make you understand where the problem is. Nhamo yangu, matambudziko angu, maproblems angu haanei nechekuita nekusapota or kusasapota whoever here on social media. Hear me well, guys. Maproblems angu, nhamo dzangu, kushaiwa kwangu, even kusava nemanumbers kwangu, hazvinei nechekuita whoever I want to support. I have my right per social media like everyone else to support whoever you want to support or I want to support. Tese tine kodzero idzodzo. Handifaniri kuzoudzwa kunzi iwewe wai uri kusapota Ningi, kana kuti iwewe wai uri kuti Ningi uyu akaipa, kana kuti iwewe. This is where the problem is, whereby imimi munenge makuchitaura muchinormaliza kuita kunga as if zviri kuitiwa naNingi zvakanaka, zviri kuitiwa nauyu zvakashata. That's where the problem is. Today, you people, muri kuuya muchitaura kuti hey wakadona, hey uritori pamaproblems, you should focus on what to say. Thank you for B. Thank you, my God bless you. I really appreciate for the stars. Mwari akuitire zvakanaka.
maproblems angu zvese kudonha kwacho, acting as if you don't know, you people, you don't know what you have done mukundidonhedza kwacho kwamakaita, acting as if you were not there, you did not contribute for kundidonhedza kwamakaita. Everything that I am going through, you guys have contributed. Makaekta somehow zvamunoziva imi. Hapana asingazive nyaya dzese dzakaitika pandiri. But kana ndadecida kuzvinyararira, kuzviitira kaumu, mofunga kuti aiwa imimi munokwanisa kundichuzira what to do and what not to do. Social media does not work like that. I am not a inonzi chikwe, a puppet everyone here on social media according to my situations, according to my problems, according to whatever that I might go through. No. Musandijairira kudaro. Musazondijairira kudaro, guys. Munonditaurira kuti hanzi ita malive akazoti ita malive asiri ekunhisa nokuti une nhamo kumhata kwenyu manini. Satanyoko. Idiots. Indava vanhu muchibva matoda kutobva matondiita kunge zifi ndiritori mamwinyu zvokutodaro I can be kutotomendewa. To be tormented nevanhu. To be chosen what to say or what not to say. Who are you here on social media? Indomda undijairira pano pa social media. So do you think inini I do not have a voice of speaking my mind, of saying what I think because of my situations? Does that mean that social media judge you according to my situations aunenge uchinda go through? And my situations that you, all of you people, you have caused. Moya panapa muruda kundisilence. Musade kundidzosera mani kuichipita kwandakaningiswa manimi kwandaikanya zvitinha nemate ndikapisa nembuswa. Indomda kudheerera imi. Indomda kudheerera imi. Ndingasoroudza zvokuti hanzi waiketina muri kutadza kumuudza kuti zvaari kuita zvakashata. Wai muri kutadza kumuudza haasi kuudza kutuka vabereki vevanhu. Haasi kutuka vabereki vevanhu. Haasi kutaura bhedhi pamusoro pevamwe vanhu. Haasi kuparadza upenyu hwavamwe vanhu. Makatarisa on your eyes. Makatarisa with your eyes. Ama haasi kuzviita. Musuru kuda kundita mamwinyu, kuda kundiisa parukona, kuda kundipinza pachiposhen chenyu chamunofunga kuti mungandipinza. Kumhata kwenyu manini, misundu, idiot. Panyo pakaora, mugodhoi. Indomda kudheerera imi. Indomda kudheerera imi. Misundu kanyokoko kumhata. Moda kudheerera zvokudheerera zviyazvi, zvokutodheerera zvokuti chero ndaita nhamo ndaita sei. Kana ndakanyarara pacho muri kundibatsira here? Muri kundihelpa here kana ndakazvinyararira kwacho? Are you helping with anything? Kana ndichizvita muri kubatsira nei? Chii chamuri kubatsira nacho? Chii chamuri kundibatsira nacho chacho chekuti munotaura kuti hey ramba wakanyarara, hey bika umu, hey zvodai. What am I benefiting? What am I gaining? Kunze kongoya panapa muchindiseka muchitaura zvemanhamba mapecha ana mai. Satanyoko.
kumhata kwana mai venyu, migodhoi, misundu, mapecha ana mai venyu akaora. Idiot. Kana zvichitaurwa uko zvichiitika kune mama platforms uko, munenge makanyarara, munenge muchizviomberera maoko muchiona zvakanaka, hamutaure anything bad. Munozoya motaura kuti Swaga ataura kuti bechera mai kumhata, sundu kanyoko. Munozvikoshesa kana zvataurwa naSwaga, asi kana zvikataurwa nemamwe maplatforms, you don't koshesa it. Vanhu vari kuitirwa utsinye pasocial media panapa. Ndakadonetswa ndichiitirwa utsinye panapa, vanhu vachindiitira utsinye. Zvamunoziva imese imi vanhu muchindiitira utsinye, varoi. Makandiitira utsinye left, right and center, muchindiparadza here on social media. Asi munoda kuya panapa muchinormalize, muchiita kunge as if it's a good thing. Kana zvichiitwa kuna naSwaga, indawo muchidherera misundu. Indawo muchidherera imi. Indawo muchidherera imi wana kabura katya imi. Indawo muchidherera namhata. Mungatoda kuda kutondipinza kundiisa muchikona chenyu, muchipepabheki chenyu mondiisa parukona kudai mondisunga muchipepabheki. Indawo muchizviitisa imi. Mbuya kumhata, satanyoko, nyodzana mai, migodhoi. Ndiri kutaura a good thing, a good point. Mapollins ari valid. Handina mbataka Madam Boss ini. When did you hear me attacking Madam Boss? Do you know the meaning of attacking anybody? Wambonzwa nchituka Madam Boss. Ndawatuka kuti makasvigwa. Ndokuataka kwavana usvigwa. Handiti kungoona ma-evidence ari paya. What do you mean by saying attacking Madam Boss? Ndavataka wambonzwa nchituka Madam Boss. Ndakambowatuka kuti kutaura kuti makasvigwa. Ndokuataka. Ndavataka kuti usadelete ka, uri kutaura zvakanaka. Hauna undituka. Pandindaunzwisa ndavataka kuti makasvigwa. Kuti vakasvigwa kwa havana usvigwa. Vakasvigwa. Saka kuataka munhu. Something that ma-V11 aburitswa ati njye pachenapa kuti vaisvigwa ende vaitobrekimiwa vachibhadhara mari vachitopa vakomana ava mari. Montanza pasina V11. V11 ramukuda nderei? I-V11 rei ramukuda? It's a rules, but we are allowed to speak about it. Because it's something that has come on social media. It's a rules. If you join a rules, even us edu taishirwani pa live panapa, muchiona tichitengesa mukosho edu. Vanhu vanongotaura nezvazvo. Nekuda kuti it's something that has come pa social media. Saka chakaipa chi? He pussy, he rules. He beche, he rules. Nobody cares about it. I did not attack her. How can I attack Madam Boss? Nebeche ravo ravaisvigwa zvavo. Kungotaura kuti Madam Boss maisvigwa zvenyu. Kwanga vasingasvigwe. Ukaita uchidelete ndozokubloka manje. Because ndikungorida zvese zvaukunyora. Usafunga kuti kudelete ka ndo zvingatonisa. Ingati kungotaura newe zvakanaka wani. Ende hatisi pakutomborwa. Iwo kana une ma-valid questions ako, ma-valid points ako, just lay them. Hapana kana chakamboipa. Hatisi kurwa. Taura ma-valid points ako, zvokuita unge uri kudelete, unge uri kunyora uchitohwanda ka. Hausi kutohwanda because ndotoziva ndiwe lilinka. Nai. Ingonyora zvauri kuda unyora. Tinzwisisane kuti uri kuti chii. There's no need because hausi kundituka. Saka there's no need of deleting.
kusvigwa vakasvigwa. Nhaiwe Lisa, pane ndataka munhu here kuti aiwaka kumavhidhiyo kaya machati aya emachati amaitaura muchibhurekimerewa ero tazviona kuti maisvigwa. Chii chakashata naimi kuti vaisvigwa? Chii chakashata? Ndataka munhu nekutoataka munhu. Saka uda kuti ndivataiwa mainamatirwa naMwari. Ha? Fobi, handisi kumbotuka vabereki vako iwewe. Ndiri kureva evanhu vanenge vachisapota zvakaipa zviri kuitiwa kune umwe munhu. Asi zvichiitiwa neumwe munhu kana zvikuitiwa naSwaga, vanhu voita basa nazvo. That's where the problem is, Fobi. Nzwisisa ipapo. Why is it? Ingandambozvitaura wani. Point yandataura paya yekuti why is it it's allowed kana zvichiitiwa kune vamwe vanhu munozviona zvichirwadza. Why musinga raise? I think the best way is for me to repeat what I have said. Though my points iwayo, and ndichitaura kuti why is it munozvikondema kune certain people but to another people's vamwe vanhu munozvireka zvakadaro kana zvichirwadza iwe Fobi. Why is it hazvisi kuapplywa kumunhu wese? Ngazvirwadze tese kuti tizvirege. Do you understand here, Fobi? Feilazwa na prikisi iwe. Honozvona. Feilazwa na prikisa. Feilazwa ava. Feitolazwa. Which matters, why are you acting as if you don't know what I'm talking about now? Ngati kungotaura zvinhu zvingongodzwika wani. Ngati kungotaura zvinhu zvingori fair, honest. Pareality papo chaipo chaipo. Mira. Uyu ngosi uyu. Ndikati azomboona ichiende pinyaya yacho. Mira. Mirai kamuonezve. Ndati unozviziva iwe. Ndauti munyatsonzwa. Iwe ndiwe chamangu vangu. Uyu mudoko uyu. Uyu mamavi mudoko. Isusu hona isu zvedu zvakutofumuka pano. Chirega isusu timbonotsindidza. Ndauti munzwe point yandataura. Mamavi ara. Akatonyorwa mari pachena chaipo ndiwo wakamuratidza. Mamavi zvakabva zvangovharika. Mirai kamuonezve. Ndati riya ndakapiwa iye. Mapirizi andakatotenga ndokunzwa musoro zvokuti iroro muZimbabwe. Hamusi kukuona. Mhata dzanamai vevanhu dzinotura vanhu chivaisa takathing from it. Nothing. This is the honest truth. So this is not about hating. It's about. Ndauti munyatsoteerera kuti pandatadza apa ndipapi. Ndikungotaura point imwe chete kuti chakaipa chacho chese ngachimire panzvimbo yemunhu wese. Zimbabwe to Nigeria. Anzani uyu adopted son. Kuenda kuNigeria. Mimi pindura iroro muZimbabwe. Kurwadziwa, kubatikana, kuita sei, it will not change it. That Mama V has done it all. We are agreeing on that. So, iroro muZimbabwe. Chakavatadzisa kuita skiti iroro muZimbabwe chi? Ndauti munzwe. Chakavatadzisa kuita skiti muZimbabwe. Rekumisa mota muroti. Ndozvandikungotaura Fobi kuti ngati nyaya dzacho ngadzichibata kamunhu wese. Ndo pane nyaya yangu ipapo. Akaitwa makota pe akaiswa. Mirai. Mirai. Aya. Zimbabwe tu. Kana
ndakambozvitaura mazuva aya nchinzi siwaga kutuka siwaga kuita sei. Why musiri kuti vana Ketina zvavari kuita zvokutuka zvakaipa? Teererai. Why musiri kuzvitaura? Munosarudza vanhu vamunoda kusailenza. Vamusingadi inini ndiri timu Maloti. Maloti naHurengende kana wakabvonzwa kuti kune ngochani inonzi Swaga. Teererai. I am holding your back like this. Ndichakugadzirisira mbiti zvokuti kana nemi muchasekerera pano pasocial media. Mbiti ndichadzigadzirisa. Especially nditori neenga kudaro yezvandakaitiwa. Ndichagadzirisa mbiti. As long pasiri fair. Vana Ketina. Zvenyu zvokuti akaba akaita sei zvikazoita sei uchaona Ketina ndinokushanda. Zvese dziya dzamakatsikirira pasi mukaiti dzese dziya dzaifambwa nananhubu dziya ndiri kudzifishinura. Ketina ndinoda kukushanda. Ndambokuratidza kuti iwewe newo futika hausi mwari pano pazvo. Zvawakaita Malotika, wait and see. Ndoda kugadzirira saizi valekwete kuti bechi trust me. Ende unozviziva kuti aiwa havana Swaga madhonza anotodhonza zvokutodaro. Tichasvitsana kana inini chero chawada kundiitaita. Haifeiti chihoro. Bhachi racho toda mboshandana chaiko chaiko zvokutombonyisana. Nokuti inini ndagara nditori kuti akutokudawo. Uchamama chete. Ndatimira musoro wangu ungonyatsoteramira kai. Uchamama. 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 Ketina ndati dzese dziya dzamakatsika dziya dzi. Wait and see now. Wait and see. Dziya dziya dzamakatishapa mukadi paya. Mukadi paya. Papa hadzina kuita panjika nokuti nhuba ingongwerengwetuka yega paya. Nekuti anga akandimamira. Unofunga kuti dai ndaive nesaidhi ndiri saidhi ranhubu. Unofunga kuti paitambika napo zvokudaro. Dzese dziya ndikudzichinyura. Zvawakaita ndoda kuti uone kurwadza kunoita utsinye hwokuda kuipisa umwe munhu. Wokuda kutarisa umwe munhu pasi muchiparadza upenyu hwekudonhedza nahuna kunaka. Hausi polisi, hauna chawakabirwa namalotiwe, hauna chawakaitirwa namaloti chekuti unomupurotera, kumuitira noizi, kumukanganisa basa rake. Iwewe wakutozviitisa kaiva. Wakutozviitisa iwe. This time Ketina tatoda kukubata matinji kudai. This time imi comment section mombozviisa parutivi. Kana muri vanhu valotiwe hauna chawakaitirwa namaloti chekuti unomupurotera, kumuitira noizi, kumukanganisa. Iye akasvigwa. Aiwa ndakaenda kuandastenda zvokuti paipai panouyo kwaminisa kana ini ropa rangu rakati zhiri kudai panaka mafuti nchikumbira. Vasikana ani mukungonzwa. Ndinoudzosa musoro because I'm not feeling well. Ndine musoro. Muri kunzwa? Shaya dzangu dzikurwadza idzi. Saka chikusoro taurwa ndichipapa. Saka ndandataiwa regai ningouyawo zvangu nimbotaurawo nevanhu vasafunge kuti asi nyaya iyi ndichitori nayo zvekuti pane vanhu vandakamirira. Ndangoti ndikasimba I'm praying kuti mangwana ndinyatsoita right. Ndoda kumbonyatsotuka vanhu. Zviya zvechipetition chamaiti hei hatichadi kutuka. Apa ndoda kumbonyatsobvarura vanhu. Muri kunzwa? Nhasi I don't have power because I'm not feeling well. But maybe tomorrow I will be fine. I will be fine, seriously speaking. And then ndikautombotuka vese vari
kune vanhu vari kutaura zvakawanda kaisi. Vamwe vari kutaura kuti maroti achadonhedzwa hanzani hurengeti achadonhedzwa. Batai munzwa. Ndikusevha mavhidhiyo. Vese ndikusevha mavhidhiyo. Ndoda kumbobvarura vanhu ndichivaisa panzvimbo dzavo. Vese vari kuchema nekutukwa namaroti. Ndoda kukutuka izvo kukutuka izviya zvino. Nekuda kwokuti muri kuona Batai. Kutuka kwamaroti kwakaipa. Muri kuona kutukwa kwevabereki kwamaroti kwakaipa kwaari kuita. Asi kwaKetina hamusi kukuona. Mhata dzanamai vevanhu dzinotukwa naKetina hamusi kudziona. Misatanyoko yanamai vevanhu inotukwa naKetina hamusi kuiona. Asi maroti, just because maroti akachipakatira, ndosaka ndikuda kukuvinga izvamu. Ndaona kuti ndikatukirira nhasi, I'm not feeling well. Aiwa kutuka ndichatuka zvangu, ipapo dolphin hawo tondiregerera. No. Hapo ndaumboisa vanhu panzvimbo pavo. Because utsinye. Vanhu ngatisarwadziwei nemwana asimudzwa naMwari. Mwari vaita kuti munhu asimuke. Munhu aita toda kumuipisa nokumudzikisira nokumuita sei. Aiwa musadaro. Aiwa zviite taita favor imwe isina kunaka. Let's be fair. Hatisi kuti zvinoitiwa nauyu zvakanaka namaroti. Asi ivai fair. Ngativei fair. Kana ndakambozvitaura mazuva aya nchinzi siwaga kutuka, siwaga kuita sei. Why musiri kuti vana Ketina zvavari kuita zvokutuka zvakaipa? Why musiri kuzvitaura? Munosarudza vanhu vamunoda kusailenza. Vamusingadi inini ndiri timu Maloti nahurengende kana handiyo here message yandingotaura. Ndiri kutaura zvinhu. No, let's be honest here. Let's just be honest. Ndiri kunyepa here comment section. Tell me, am I lying? Am I lying? Am I lying? Thank you Sisimeli. Nemapoints amataura kuti vanhu vese pano pasocial media muri kungoshandisiwa. She was saying the truth. Kusenzeswa kuti the same people vari kutaura zvakaipa on other people ndo vari kuita futi zvakaipa. Movakuza kuti aiwa vari kutaura zvakanaka. That's bad. The same people vamunei muchitaura kuti aiwa vari kuita zvinhu zviri right, vachikuza vachipisa vachidonhedza vana Maloti. Wai muri kuzvikondoma zvinhu zvakadaro muchizviti aiwa izvi zvakaipa kuna Maloti, but kuna naKetina ndo pane mubvunzo wangu chete. Why is it when this shit happened to other people munozviona kunge zvinhu zvakaipa, but kana zvichiitwa kune vamwe vanhu muri kuzviita zvinhu zvakanaka? That's my question. Ndosaka ndiri kutaura kuti aiwa kana zvakadaro ngatidzoseika kumhata kwanamai misatanyoko yanamai. Musarwadziwe kana zvichitaurwa naSwaga. Musarwadziwe kana zvichitaurwa naMaloti. Musarwadziwe kana zvichitaurwa naanybody. Vana mama rasta havasi kutuka mhata dzanamai vevanhu. Hamusi kuvaomberera. Hamusi kuvauchirira here. Mhata dzanamai vevanhu dzinozonzwika kurwadziwa nekuti dziri kutaurwa naSwaga. Mhata dzanamai vevanhu dzinozonzwikwa nekuti dziri kutaurwa naMaloti. All these people are calling mhata dzanamai vevanhu. You are not feeling it. You are not feeling it. That's my question. That's my question. I want to understand there. Do the comment section. Taurai kuti why is it mune vanhu vamunofila anzani uyu hama yangu idolphin anzani
4b ndoda kuti unyatsondiudzawo nhaiwe 4b zvakanaka here kana zvichiitiwa nevamwe vanhu kana zvisingaitiwe nevamwe vanhu. It's normally. That's where my problem is. And I've been saying this for a very long time, asking you people, why is it just because swagari pa problem here, ndo saka muchiona kurwadza kwazvo, ndo saka zvichirwadza. Saka zvikuru kuti hamusi kurwadziwa kani matadzana mai vevanhu dzokutukwa, hamusi kurwadziwa kani misatanyuko yana mai vevanhu iri kutukwa. Because dainge chikurwadzaika, whoever anongomeshena mawedhi iwayo muri kudi kumiisa pachikirimbani, muri kudi kumiisa pachikirimbani, muri kudi kumiisa pachikirimbani kuti hatisi kuzvida. Miiseika pachikirimbani, tauraika zvamuri kuona kuti aiwa izvi zvakashata ngazvikondemwe kuna each and everyone here on social media. Why is it turi kutaura kunge turi kutaura different directions or different topics as if turi kutaura zvinhu zvakasiyana pa turi kutaura zvinhu zvimwe chete? Why muri kunzvenga panyaya? Ngati nangane nenyaya imwe chete. Let's stick to the same nyaya iyoyo yekuti muri kuti vabereki ngavasatukwa. Why muchisekerera kana zvichiitwa kune vamwe vanhu? Why muchinormalize kana muchizvinzwa kune vamwe vanhu? Munozonzwa kurwadza kwazvo kana madarika nepasiwaga. Munozonzwa kubatikana nazvo kana madarika nepana maloti. What are you saying? What are you saying? Speak. Tell me. What are you saying about it? Make us understanding. The matter of the parents are painful when you hear coming out from certain individuals, but when they are being mentioned by other people, you feel comfortable about it. You feel so amazing by those same words, different tongues. That's what you are saying. That's what you are claiming. What are you saying about it? Answer me. Izvi zvenyu zvokuda kuya panapa vanhu munoda kuchinja ka narrative muida kundicrucify kumhata kwenyu mhani mivanhimi. Zvokuda kuya muchindicrucify, handii need any ambulance or any emergency authority by anybody of saying whatever that I want to say according to who want to hear. If you feel like these things are bad, it must apply to each and everyone here on social media. But hazvireveka kuti ndobvumirana nokuti Madam Boss havana kusvirwa ndichibhilivha kuti vakasvirwa. Andambotuka Madam, naye mambonzwa ichituka Madam Boss. Mambonzwa ichituka Madam Boss. Indi kungofamba nenyaya yangu yokuti aiwa Madam Boss vakasvirwa. Indi nanhasi I repeat, Madam Boss vakasvirwa. Iwo kana uchibhilivha kuti havana kusvirwa, but I did not attack Madam Boss. Andinambotuka Madam Boss. Kusvigwa vakasvigwa zvavo. Vakasvigwa. But andambovatuka. And it's not anybody's crime. It's our content to go with that narrative yekuti Madam Boss vakasvigwa. Not just because I'm insulting here kuti vakasvigwa. Aiwo ikodzero dzavo dzekushandisa beche ravo kuti vasvigwe. It's her right to do that. Because chinhu ndechavo. But isusu pano tikungofambawo nacho as a content. Tichingotaura kuti aiwa Madam Boss wakasvigwa zvako. Hapana chakaipa. Vakasvigwa. Pane chakaipa. Hapana chakaipa. Isu kufamba nayo chete se content. Yatiri kungofamba nayo kuti aiwa Madam Boss wakasvigwa. Hapana chakamboipa. Ikodzero dzavo kusvigwa.
chero vakada kuti iswere nekuvata irimo, it's her right. Thank you, Lilinka. Tikutaura chikwa, it's a right. Apana kana right yekuti chero vakada kuvata nekuswera yakanyikwa isina kana kuburitswa, it's her right. At the end of the day, but tiri kufambawo necontent ka. Hamungatirambidze content yekuti madhambosi vakasvigwa. Munguda kuti titaure nezvei? Kana mukatirambidza kuti titaure kuti vakasvigwa, aiwa tinotaura isu. As long chero vakada kutisungisa, tinongofambawo nemascreenshot akabuda iwayo ari kungoratidza. Kana kuri kuti koti ichazofamba nemanhingiyo ichiteedza kuti is this are original or tozozvionera ipapo. Asi for now, kana kuri kuti uyu Maroti akabika mascreenshot akatiita kuti tibhilive kuti ichokwadi vakasvigwa, aivoregei tifambe nayo. Kana tohusungwawo tinozooneka wekumberi ikoko, but for now our content amadhambosi vakasvigwa, ende vaisvigwa zvavo, ende vaizosvigwa. Izvo I'm not even disputing kuti hanzi kana undirambe, aiwa ndatone mazvimadays ndichitaura zvokusvigwa kwavo, ende hazvirivi kuti hanzi havana right. Aiwa vane right, because chinata ndechavo, ende ndo vanochigeza vega, ende kuti chipote chichiwana varume vanochisviraka, ndo vanoziva how careful she maintain chinata chavo kuti chiwane vanochisvira. Saka it's her right to do so. But hazvititadzise kuti tiuye pano tichiita content yekuti madhambosi vakasvigwa zvavo. Kuna madhambosi icontent to me, vakasvigwa. Iyo content iyo to me, and handitomboisiye nyore because aiwa content iri kutondidyisa zvokutodaro. Iri kundidyisa. Iri kundidyisa ndikangota madhambosi vaisvigwa. Unoona zvisineki zvichigumura kudai, zvichivhunumara, zvichipopota, zvichiita sei. Inini ndotoona dashboard yakaita green, ndongodzoka ndoti madhambosi vakasvigwa zvavo, ende vaizosvigwa. Ende my people, muri kuzviona kuti mai vaisvigwa zvavava. Imi ndati madha vakasvigwa ava. Ero taiona zuva seanopenga, ero taiona sisimeli unge vanonyeba. Naimi komadhambosi unodarirei chokwadi kusvigwa kudai? Aiwaka muona zvinyoka zvichitatamuka zvichipengereka zvichiita sei. Ndatadza papi papo? Chandakanganisa ipapo chi? Chandatadza chi? Kana ndichitoona dashboard rangu richitombofamba nekusvigwa kwamadhambosi, imi muchinditi ndapera. Kana ndawana zvangu kwekugukuchira dashboard rangu kuti rimboita green nekupera kwangu, ndotaura kuti madhambosi vakasvigwa, imi moda kundibvisira chingwa pamuromo. Amukomopenga. Kana ichaita kuti ndisvike 2030 ndinenge ndiripo pakusvigwa kwamadhambosi. Aiwa kukuvanata kana ndisiyani, aiwa madhambosi vakasvigwa, akusvigwa chaiko kukuvanata. Aiwa kana mandipei aiwa ndipei kazvinondinyararidzapo. Ndokuti uku kandikuwana dashboard yangu iri kugrinaisha chaiko, zvinoita kuti ndiwanewo chekudya. Ende handisi kutaura zvinhu zvekunyeba kana ungoya pano nichitaura zvinhu izvinhu zvakauya nemachati ende nemaaudio aripo, zvekuti dai ndawana nhamba dzamaroti, vane nhamba dzamaroti ndipei. Atondipa maaudio aya, pane maaudio atakaona angakapaikira anenge ma4 or 5 so ngakapaikira pamachati iwayo. Hatisati tamahwa, tinotokumbira maaudios iwayo kuti atipe titombola nawo. Kwete undongonzi hanzi siyana namadhamu, undosiyanira navo ndichitombowana hangu 2 cents ipapo.
ndikutowana matambusi vakasvigwa. Aiwa, kusvigwa vakasvigwa zvavo. Mungangorambe zvenyu, asi kusvigwa vakasvigwa. Aiwa, kusvigwa vakasvigwa. Kusvigwa aiwa, vaisvigwa ende vaisvigwa zvavo. Matambusi aiwa, vainakirwa. Ndofunga unoziva, no wonder I wish to see zvakaita yaPrikisi, kuti Priski ungabva wanaka kudaro, kubva wasvika mukadzi womunhu. Prikisi kubva waita mukadzi womunhu, atandavare kusvika umutore vhidhiyo, umutore pikicha. Prikisi waka ende unonaka zvako. Aiwa, Prikisi aiwa, wakaoma. Aiwa, wakaoma Prikisi. Wakasvira mukadzi uya kusvika ateramira kubvuma kutorwa mapikicha. Munhu anotungamirira mabhurendi, munhu anosaina makondirakti akakura kudaro, kuteramira kamera achitorwa, achikiswa, iwe Prikisi wakaoma. Aiwa, matambusi vakasvigwa zvavo. Aiwa, vakasvigwa. Apa handibve pacho, papa handibve kuteti tonyemba, because aiwa kutosvika kusvika tawana chimwe chekumbofamba. Asi iko zvino yekusvira kuseni kwega kwega. Muchangoona kavhidhiyo ndakaita unge nyingi yamatambusi inonzi nyine yamatambusi yakanyengwa kusvikira yagomarara, yazvimba kudai muromo kudai, because muromo uyo unorepresenta nyine yamatambusi kayasvigwa. Muromo uyo makaona chimutori chinyowa nyine yamatambusi iyoya. Nyine yamadhambusi, ndichitotaura nyine yavo iya. Machiziva chimuromo so. Ndisinganyepi ndeitotaura reality paya. Aiwa, kusvigwa vakasvigwa. Vakasvigwa zvavo. Aiwa, kusvigwa vakasvigwa. Let's just be honest. Vakasvigwa matambusi. Saka ipapo ndo patiri kureva kuti why is it muri kuona kuipa kwezvakaipa kana zvichiitwa necertain people, but kana zvichiitwa these other people muri kuzvinormalize. That's what I'm asking you. Izvi zvokusvigwa izvi hazvitombo, iyo zvenyu zvokuti hanzi hesiyana namadhambu, handivasiyi. Ende handisi kutozovasiya. Pandenichivasapota mudi kuvati tivasiye. Mudi kudiudza kuti siwagasiya madhambusi. Nhasi muda kuuya panapa, muda kungwarangwaduka nhema kutaura kuti hanzisiya madhambu, kuti zvaita sei? Aiwa, handivasiye. Apo ndo pane taira. Kana wakamboona kuti ndaita chinonzi chidari, namira pauswa chaiko chaiko, this time you will regret kuti zvakabudire chi. You will regret, my dear. Kusvigwa wakasvigwa zvako. Kusvigwa wakasvigwa matambusi. Aiwa, kusvigwa wakasvigwa zvako dia. Haiwa, kuti ngagodaranwe. Zvimwe zvinhu zvinongoda kungoti tingoonesana tichingotaurirana chokwadi. Ndozvazvinoda. Haiwa, kana ndozvazvinoda. Zvinongoda kuti tingotaura. Haiwa, kusvigwa wakasvigwa matambusi. Aiwa, kusvigwa zvako wakasvigwa iwe. Wakasvigwa. Ende handifungi kuti pane chandiri ndakukanganisira ndikangotaura kuti wakasvigwa. Asi kana ndakukanganisira, sore hako, asi kusvigwa wakasvigwa. Asi kana ndakutadzira sore hako, asi kusvigwa wakasvigwa. Wakasvigwa iwe. Wakasvigwa iwe. Ende ikodzero dzako futi kusvigwa. Hazvirevi kuti hauna kodzero kapa kusvigwa kwacho. Unotori nekodzero nekuti ndechako. Ukada kuchidhadhamura kudai, ukada kudhadhamura, ukada kusvigwa wakachiviga kudai, it's up to you. The decision is yours. You don't need authorization from anybody. Even me, no. Even your husband does not give you authorization.
to do so. Because it's yours. Though the honest truth. But nyaya yangu iri pakuti, why is it mune vanhu vamuri kuona vaine kodzero dzekutuka vabereki vevanhu? Why? Ndikudaka imi mupindure. Pindurai. Mouya pane mota hanzi mhata musata ndini. Umeche satanyok. Idiots. Musoda kutaura hanzi zvakazoti wakazoita sei, iwewe focus. Kufocasa chiko. Handidi kufocasa with something that I don't want to focus with. Why do you have to force me on focusing something that I don't want to focus on? Let me focus with what I feel like focusing on. Simple. Am I being owned by anybody here? Why should I be crucified? Why should I be ruled, being told what to do or what not to do? If these issues dziri kukukanganisai, dziri kukurwadzai, then chizviitaika kumunhu wese. Tuone kuti muri kutiita accountable as all. Tochitaiwaka muri kugona kurula. Kana musiri kwanisa kuzvimisa kuna anybody, to everybody, which means you are enjoying it. You are enjoying it. Zvenhamo dzangu hazvina basa izvi. Zvekushaya kwangu hazvina basa izvi. Zvine basa rei? Saka which means hamusi kurwadziwa ka mukungoiritetwa nenhamo yangu. Zvino nhamo yangu iyoyo muchaifila. Bombo glats. Muchaifila satanyoko. Muchaifila nhamo yangu. Panapa ndakaitwa rafu panapa. Musatombondidzosere kuma zvese zvese zvaitika zviya ndozvidzosa. Nandautokwanawo futi kai. Zvese zvamaitota zvese zviya ndozvidzosa izviya zviya. Sadaro manini. Aujairira vanhu. Moda kudherera imi. Shuwa totoitwa kabakayawa. Kuitwa kabakayawa panapa pa social media. Tichiitwa kabakayawa. Because of who? The reason. Why would I be? Am I not a human being? Don't I have my own rights? Am I not allowed to speak how I feel? Should I be tormented here on social media according to who and what they like or how they feel? When you feel like kana uri mutemo waiswa munyika iri law ino apply kumunhu weseka. Handiti? The law should apply to each and everybody within the country. Let's be honest and fair here. The law should do that. Not kuda kuti ngwara ngwandukira, kuda kutiitira mamwinyu, so that muti silence. Mapedza kuti silence amoya panapa muchitiseka kuti hanzi ningi inonzi chi? Wapera, wazoita sei wapera. Moti silence kana taakutaura zvatinogona, zvatinofila. Moti silence amoya mutaura kuti musataure zvakati, torwadzwa nekutuka vabereki. Kana muchiona zvinokurwadza chaizvo, kana muchiona zvikukubatai zvisingaite, zviri kukushungurudzai, and then it should apply to each and everyone. Ngazviapply kuna munhu wese. Why is it muri kuramba makatsikirira panyaya imwe chete musiri kumira panzvimbo, mira eka panzvimbo. Taurai kuti these things are bad and we don't want to hear it on social media.
It doesn't matter from Mama Rasta to Swagger to Louisa to Ketina to whoever who come pa social media achitaura zvakadaro, we are against it. Kwete zvokuda kunyepera uzungai motaura kuti hanzi ukangoziva kuti hazvina kufanana iwewe kana vanhu vari kufila certain how to you, does that it does not mean that to others mapecha akaora. Satanyoko, stop talking to my necessary ningitwa mukunditaurira mani mbiti dzevanhu. There are people that when they speak makajaidziwa. Kana makuziva kuti law yacho iri kuapply kuna Swagger, iri kuapply kuna Ningi, kuna Ketina, iri kuapply kuna Louisa, iri kuapply kuna ani, there we go. Yes, there we go. Aiwaka tochiziva kuti aiwa tadeclare chi, tadeclare inonzi chi, tadeclare uyu new law. Hanti muri kuona tadeclare new law, zvinhu zvakumeka sense. Kwete kuda kuti batirira muchitaura zvokumama mbiti dzevanhu, masatanist. Mhandu, muri mhandu imi. Chokwadi mochitaura zvoumhandu panapa. Ndoumhandu kaidzo, mhandu dzakarehwa naMunangagwa kuti pasine mhandu. Imi mhandu imi, mhandu dziri kuda kumhanyira kuda unodhonza materrorist uko kuuya nawo munyika. Mhandu imhandu. Hazvinei nokuti uri gamba, hazvinei nokuti wakarwa hondo, haufaniri kupandukira nyika yako. Saka imimi musapandukire nyika yenyu. Ndozviri kurambwa kaizvozvo nemutemo. Kumhandu pasine mhandu. Saka panapa slogan iri pano ndeyekuti pasine mhandu. Those who support Swagger, pasine mhandu. How are you, Chido? How are you? Chido, ndapotsa ndafa, my love. Ndati pachatukwa mheche namai vevanhu pano. Ndikutokuudzai. Nokuti unoziva ndakambonyatsotarisa kudai ndikanyatsoona kuti kandi these people, what are they saying? What are they talking about? Can these people, are they seeing us as human beings? Vanotombotiona here sevanhu vanoexista. Do you know kuti you begin to ask questions? Saka zvakaipa zvinongoapplywa kuna Swagger. Ndokwamunonzwa zvakaipa. Kana zvakaipa zvichiitiwa nevamwe vanhu hazvina kuipa, zviri normal. Uye muri mhandu imi. Uye muri mhandu dzakaoma kudari. Chokwadi ndotoda kutogariswa matare kunzi hanzi izodai taura zvakati, izodai ndichisoroitwa kumomoterwa. Imi. Handina kubuda mapeche evanhu mani pano pasocial media. Handina. Anenge asingandide ndikoko, anenge achindida ndikoko. Fuck off, man. Kana usingandifarire ndikoko. If you farira me ndikoko. Fuck off. Neta, man. Naiwe Chido. Chuo kutoputaniwa kudai. Ndichisoro tongeswa. Ndisoudzwa Ketina. Ni basa rei. Kana mukuti zvakaipa kanga zvakaipa, zviapply kune munhu wese. Ngazviapply kune munhu wese. Munhu wese ari kutuka vabereki vevanhu akaipa. Munhu wese ari kutuka mhata dzevanhu akaipa.
munhu wese ari kutuka misataniko yavanhu akaipa. Ehe, ndozvatiri kuda izvozvo. Mukasapagadzirisa, ndiri kukudzai mhatadzana mai vevanhu dzichatukwa pano zvokutotukwa zviya zviya. Handi mukuti ndapera. Muchaona kuti mhatadzana mai vevanhu idzodzo dzichandidzosa mugemu manje. Nekuti matadzaka kuti dzipere. Eheka. Muchaona. Muchaona zvenyu. Anyway, I think I have said my own, and I repeated saying it. Vanondifarira, vanoda kuti supporter of Swagger, Arigori Swagger, we will see you here. Vari fair. Panapa panosupportwa navanhu vari fair panapa. Kana usiri fair, wotoziva zvako kuti panapa hauswe pano. Ari fair. Panapa pa-fair platform yekuti kana chakaipa chichidzi chakaipa hachisi kudikwa pana uyu pa-social media, ngachiapply kumunhu wese. Eka, hati mukuti ndapera, ndikudzosa gemu rangu back nemhatadzana mai vevanhu nemisatanyoko yana mai vevanhu. Muchaona kauti ndichadzoka. Because ikatambofunga kumbomaintaina tichifunga kuti aiwaka muchasimudza musoro, saka aiwaka chakaita kuti ndipereka. It's because ndakandarega mhatadzana mai vevanhu, saka ndaakuchidzosa mhata dzevanhu, uchiona kuti ndadzoka mugemu. Yes, ndichatodzoka ende muchaona ndichidambura zvangu. Kozvezvinenda kuvatapo nekuswerapo, ndidambura mhechedzana mai vevanhu, misatanyoko, midhidhi yana mai amai nana mbuya ambuya, ndidambura. Wait and see. Okuraidzai kuti aiwa chachangoita kuti tipereka, it's because takambeta chinja magiya, takamhanyira kujamba from gear 2 to 5, saka takapotsa taita accident. Ende taitofanira kutoita beyond repair. Mota yakaita beyond repair, takapotsa tatofa. Saka iko zvine zvaiwa tadzokera kumalessons edriving school, takuchinyatsochiti gear number 1 wodzoka futi unoskurwa muneutral kudai, ubva unopinda mugear number 2, uchiwedzera tumafuta, uchiti pisa tumafuta. Wakuda unopinda mugear number 3, unodai kubva kugear number 2, unodzosa futi muneutral kudai, uwedzera tumafuta mberi, ubva unoti gear number 4, wasvika mugear number 5, wowedzera kupisa mafuta, uchipisa mafuta, ubva unopisa mafuta futi, ubva unodzosa muneutral kudai, ubva unodai uchinozunguzira kuti ndiri pagear ripi, ndiri pa4 here kana kuti pa3, pa2 handisi kuda kuzoita mota yangu iite beyond repair. Ndikuda kuti pandinongobva paneutral kudai ndikusvikonoti mugear number 5. Yes, mota itoenda, takaenda. Ndoda kuratidzaika. Hesigani Dre Hope, how are you, my darling? I don't have a problem, my love. I'm ready. I'm a good driver. Very good. Very good driver. Mabasa chete handiri kutokoshaiwa. I'm a good driver. Kutodriver chaiko, kudriver valokoto, valekwete, valikwiti. Maybe ende ndichipisa mafuta, kuita kupisa mafuta. Aya anenge akupiswa eparoad, haasisiri mupoto yevarume. Aya anenge akupiswa futa. Ndakaenda mota ichifamba zvokuti ikakudubuka ipapo haisisiri tombo rebeyond repair kai, yato beyond repair munhu wacho, zvokuti pamunondinonga kana ndakubuka this time motoziva kuti aiwa munenge muchiita kukwangura bhoti, muchikwa
muchikwangura kudai muchiisa musaga muchikwangura muchiisa musaga mabhodha acho muchikwangura because ndiri 180 ndikaona kuti zvaipa tichikwidza ndichiita futa rakapuresewa baba futa rakapuresewa ndichiita ikwe panofiwa kani this time haiwaka because ndikuona kuti manyanyotaura zvokupera kwangu ndiona manyanyotaura zvokupera kwangu zvekupera daumbokunyatsa kukuratidzai kuti aiwa ende iko zvezvi ndaane zvituko zvinyowani ka hazvituko zvinyowani gopo ndaizvimarineta zvangu marimwe zura ndichizvimarineta ndakaona kuti izvi panobuda chakubvubvu saka I think I have said my own. How are you, my dry hope? I hope you are okay. Saka watichi uri serious kana uri serious ndotorida chero mangwana chaiko. I'm happy pamwe ndingatozotadze kutuka mhatadzana mai vevanhu ndawana basa rekudrive. Pamwe ndoenda kutofokasa zvangu nebasa tosiyana nemhatadzana mai vevanhu because ipapa ndokutoshayiwa kuti ndotoitei kunze kwokutuka mhatadzana mai vevanhu ndochokwadi. Saka kana muda kutondirescue mhatadzana mai vevanhu chitoapulejai mabasa chaivo nekutenga mawigi ndisatombofunge zvokutaura nditofokasa nezvozvo kwete zvokuti mundiudze kuti hanzi mhatadzana mai vevanhu dziregere kutukwa imimi muchizi fuck off man. I drive in iwe Dre Hope kwanti ndaidriva naiwe Dre naiwe Dre ungabva wandidaro here iwe I drive in I'm a good driver naiwe saka unoti ndaidrive here pandaidriva pai I'm a driver top one I'm a driver. Ukati daiwe. I'm a good driver. Good one. License yangu rongoda kutongorenewiwa chete. Nokuti kunonzwisa sei rakatorwa pakatorwa zvinhu zvangu kumazuva ekuwitbank aya ndiwa mheni kuti vakarirasavo sei I don't know but it's very easy to renew the driver's license and yangu ndeyemuno muSouth Africa. I'm a driver. Saka guys, I think I have said Dre Hope kana uritori serious I need it. Yekudriva nditorida ndotoya kuzotsvaka nhingi yekuti ndirenewe license rangu. I'm a good driver chai for years ndine experience zvokutodaro because mota dzangu dzese ndaingodriva ndoga handambobvira ndakadriviwa. Kana uri serious I need it ndotoridazvo unenge watobatsira mhatadzana mai vevanhu pano because mhatadzana mai vevanhu dzakatorongerwa zvokutodero dzakatorongerwa zvokutodero zvokwamaikudero zvokwakudero zvokutodero saka guys thank you so much
All right. Thank you. Thank you, my darling. Thank you. I really appreciate. Is there anyone who wants to join? My one and only sister. I ate it. Dana. Hi, darling. Hi, my love. Listen. Iri kungodaro dhiya kuri sei? Indogara ndakarasika nenyaya time difference. Chipo chaitika. Aiwa, ndangotaura zvandataura kuti guys, it's bad. Why muri kuda kucrucifya anonzi anovya Maloti nemunhu wake muchida kuvapesanisa muchitaura zveiye ari kutuka vabereki vanhu ari kuita sei. Ndikataura kuti why is it imimi munozongoona zvakaipa zvichiitiwa nevamwe vanhu hamene uchikuita noise asi mune radio No, handinoti ndinacho. Okay. Vamunoti ava they are doing a bad things, but kana zvichiitiwa nanaKetina, zvichiitiwa namama Rasta, muri kuzvinormaliza sei? So ndabva kwastoborosuku vanhu vanga vakuchinja the narrative kuita kunge zifi ndiri kuda kumakirira Ketina. Inda ndichingotaura a simple thing chete. So ndozvandachiitaura kuti inini manjeka ndakutodzoka manje makutotuka vabereki vevanhu zvese sekuzvinomalaisa kwamuri kuita kune munhu wese. Waiziti muri kutadza kungokondema chakaipa kumunhu wese, tingochiziva kuti aiwa ichi chakaipa. Kana wamutemo wekuti aiwa panapa hapachatukwa vabereki, toziva kauto kumunhu wese hazvisiko. Ndakanganisa. Aiwa, unokanganisa. That is very true. Asi unozwa kuti paFacebook pane macamps. Saka iwewe weka nyange ukaita chakanaka chakaita sei. Nenyaya yekuti chaitwa naLala, vanhu vashoma vanozviappreciata. Vanozviappreciata ndo vanenge vachimira pachokwadi. Vanhu vakawanda masocialites nearly 99.9% vanotuka zvisingaiti, but vamwe vanotokandwa mastars vachituka, vamwe vanotonzi go, but iwo ukatuka the same way yatuka munhu anzi go, zvinonzi azvioneke, zvinonzi zvakaipa. Saka that is just Facebook. Zvotaura nekunzi ndiani azviita. You know, that war is just exhausting. It's really exhausting. I don't want you to go back kunotuka Lala. I know it's frustrating. I know kuti sevanhu vangu hapana pamungamboti tinozvida, but muchatongozvijairawo kana muchindidawo nekuda kuti kune vamwe zvekubvumidzwa. Lala, just because munhu aba iwo ungaberi newe, my love. Aiwa, totongobaka kana zvizvo zvekuita kuti tirarame naye asikana. Unotongobawo wofa nezvara uchingoti kuba kwakaipa. Do you know kuti kupopota takes much of your energy and muscles and stress than the way you are. It's laughable. I know kuti we can't change you, and isusu, that's the last thing, especially me. You know, I do not try to control you. So unaita work. Atuku control, and I know it's frustrating kuti pese pawakwira vanhu, it's like they are targeting you. But inyaya yekuti one, sometimes kana uri musituation yauri in the dump, munhu wese anonge achikudzikisira pasi. Ndoda kuti umbondionesawo ipapo. Ndakanyarara, handisi kunetsana nevanhu, ndiri kungozviita zvinhu zvangu zviri calm. Still, people vanenge vachingotoseka, vanenge vangotaura zvinhu zviri bad vachingotidzikisira, instead of being happy and welcoming me nezvandava zvacho. They are taking me so funny zvokutoti
handizive, you understand. Saka ina handisi kutoona the reason even trying to be calm, even the supporting that people dzandaitombowana nchiita zvinhu zvacho zvakaipa itori better than the support that I am getting now nchizama kuva a good person. So what do I have, which decision should I take? I would say do it for you, wega, for your own peace. Because yes, panoita madrama, and Joshua, there's traffic on your page. If you want to do it for traffic on your page, I would say do it if you want to do it for traffic on your page. But if you want to do it for iwewe kukura kwako, your own growth and peace, ashikubatsire in your own growth of peace. But if for traffic and page, that drama. Saka social media is just about that drama. Kwakanyararo social media avaende. Yes. Drama. Ndopa vanoenda, and people will flock to your page kana panzi nasiswaka kati and ndiona zoti zita rako rinotongozvitengesa kaiwa. People vanota mabasa wapera, but then people, they talk about you. Yes. Every time they talk about you, vanokandwa masters, because the people have got so many feelings and towards them. Munesangoveka swaga itori shamwaria. You're an enemy of social media. I don't know the enemy of the state. You're an enemy of social media. Munuwese awenga swaga ano wana a big support, because munuwese akawenga swaga. But I'm just saying the generalization attention as much as people say wapera, but the fact that people are still talking about you, munapera aite talked about. Munapera akatokanganikwa kunjamino kwa ari koko, people don't even talk about it. Anyone who wakaipa social media vanyatsa kupera zvokuti even if they have money wherever they are doing good, but the fact that you can see because people don't talk about them, but the fact that they still talk about you, which means you're still relevant. You are relevant. As much as they claim they dislike you, they hate you, but then you are relevant. Thank you. Saka inini ndautozviitirawo for crowd yangu, nekuti pandisiri kuzviita people vari kuti ndapera, and people are not supporting the way I was thinking maybe people are going to show the support. How many months now? Very, very calm. Yeah, Saka Iwolala, you choose because one page Nima drama, we all know about that. One could try, she says, hit up social media just to get back in the game. So it's up to you, but you all know that in specifically me, yes, in the Ndakakarembera Mteres, but I'm going to support what you took mining. I know it's from your own mind. And the one we say no took one mining, that is bad. And the one we say no took one, that is bad. I see Tongo to trigger muchenyu pa social media. It's only kutishuka itwa impact, but anyway, kuno mokwa kusene manga ko take munakangwesa comment. It's exhausting. That's what I'm saying. Instead of the comment section yacho iti support awo sesu vanaswaka takushireka zvinhu zvacho zvakaipa, vanhu vanototiseka kuti tapera. Saka murira kuti ndidzoke mugame kane kutukirira. Yeah, it's a trigger to trigger you. Kuti vanhu vanoziya ma triggers avanokuita kuti vakakutrigger neapa ndo watoona kuti wakuda kudzoka that angle. Yes. Vanhu vanoziya saka vanhu ngavasazochema. Iwo zita rako ukangoziva kuti the past few months, the past 6 or 8 months, zita rako rakadyisa vanhu zisambomira musha. Saka your name alone is dramatic. Your name is filled with drama. Ukanzi Swaga, what do you think of Swaga? It's a dramatic name. That's a character you created for yourself on social media. Sometimes personally one-on-one, you are not that dramatic. But nenye kutipa social media, that Lala name, people associate you with kupopota and stuff, all the things there, but doesn't mean there's not a good side about you. In any
I for myself personally, I know you have a good heart. And those are good when wakanda vane ma issues never and stuff. But I've come to know you. Zvandaziva zvachona, you have a good heart. Utori munhu atori bo, utori munhu ari bo. Ndosaka ndati inini pacheka. Inini ndakutodzosa chigemu changu. Inini pano kutotaura chokwadi ndikudzokera the old swagger uyo wamaimboti haiwa zvakaipa. Nekuda kuti inini handidyi izvozvo. At the end of the day, vanhu havari kuratidza here support pandiri kuita zvinhu zviri nice zvacho. Ndane nguva yakareba sei, let's be honest. Ndane nguva yakareba sei, handisi kurwa nevanhu, handisi kutukana nevanhu, handisi kuita sei. But people, are they supporting? If I post something, unotonzwa vanhu vaitoseka kuti no comments, no likes, 5 likes. Saka muda ndirambe chingoita ma 5 likes. Ndosaka ndati Lala, it's a decision you need to make to come back. Drama rinodzosa, but unozwa kuti zvoni I think why vamwe vanhu they've never taken their time to know you. Vakangoenda with swagger anodai nekutuka kwavanenge vachiita, sometimes they don't know where you're coming from. Hakuna munhu anombomuka achingotuka vanhu senga anopenga. There's nothing like that. But vamwe vanhu they never take the time to know. Ndikutodzoka mugame rangu chairo because handidyi ka 5 likes. 5 likes dzaindipa mari. Eno mapeji angu azorora kudai kana even now ndina mari yandinogenerator from mavideos. Nekuda kuti mavideos acho haaite ndakamboita zvekutamba zviya zvokuti ndiite mavideo ekutamba, macomments acho anenge angori mafew. Saka regai ndiite noise iyoyo so that ndikwanise kuena living. Ndikukumbira zvaipa, ndiri kukumbira chi, saka muda ndiitei. Iwe Lala, saka who is your first victim? Urutanga uchitukana. Aiwa, tukutodzoka ndikutopindira yamaloti ndokutodzoka kwangu totangira ipapo. Nekusvibwa kwaMadam Busi, nyaya idzodzidzi ndodzati kutombodzoka nadzo kutanga mangwana. Idzodzidzi kusvibwa kwaMadam Busi namaloti, ndiri side ramaloti ndichibvamburudza the opposition. Iwo wakonere vachita wedra wataure MP. Kusvibwa, aiwa takazviona. Titori neproof pano pasocial media vachiblackmail. Ingasakaoma. Aiwa. Do what you need to. Aiwa, tukuta chokwadi saka muda chingidii kana muchingonditi usaita zvokutuka, ndisiri kuita zvokutuka zvacho. Are you supporting me, you people? Saka nyangwe dai mukasandisapota zvangu nemasters mukati hatimpe masters, but at least mavideo angu kana malive angu panenge achiiswawo malove nemalike, panenge achikomendewa, panenge achiiswawo maemoji ekutukwa, vanhu vachindipopotera vachitukirira, at least zviri kuunza zviri kuunza inonzi chi traffic kumavideos angu malike kwangu. Be yourself. Yeah, be yourself. If that's what you are, Lala, you want traffic. So yeah, pengereka. I know you're doing it for whatever cause you are doing. The other side in Chita, Zakatoenda. Guys, let's be honest. Because I need issues, okay? Those guys should be. Those guys should be. What is your people are not supporting. Okay. Yeah. Sunonetsa wangu. Saka inini kutanga mangwana rega nditovata izvezvi kuitira kuti mangwana ndotonyatsotanga rakajeka nyika kudai ndichibvamburudza ndakatoenda zvokwamainda izviyazvi
Lala, do you know kuti pane vamwe vanhu vachazoya futi vachiti iwe Lala tsvaka basa. You know people vane miromo inobvaruka. Vagara vanongodaro wani. Basa racho reizondotengesa mawigi. Guys, support me. Mawigs, support me. Vanhu vanondisapota. Vanenge vachida kuti unotengesa anonzi machi anonzi majuma anonzi machi anotengesa inzi And you will succeed by trashing someone downfall. Pana akambosucceeda here. Pana akambosucceeda here anti kungoita earning living. Unobva tichienda inango my prayer for you was Maria ya masters ya dai yakabuda ka you would have been someone now. Aisati yabuda. Anpa ndanda uda kutoenda kwandanda uda kuenda. Sataura shako. Sataura. No, I'm just saying Maria masters yaka dai yakabuda or ikabuda. Yes. You know, you won't, even if people say bad things about you won't be bothered. Yes. I know kuti this anger you have is one, and you could because you will not stop. Ndikuda kuti shoni musataura zvekubring Lala down ndimbo iri pamusoro here ndagara ndiri down mani chiko naimi chokwadi cheko chamunotaura fuck off mani zvanditori down izvezvi ndiri pamusoro ndozvinondibhohwa izvozvo zvokuti vanhu vanotaura kuti hanzi bring Lala down as if ndiri pamusoro hamusotaura nditori down nekakare. I know une anger the past events, the past year, 2 years. Bring Lala down, amai pamusoro. Watotanga. Aiwa kapane zvimwe zvinhu zvokuda kumhanyira kuda kutaura kuti hanzi hey it's bring Lala down as if ndiri pamusoro. Zvandiri kuchema nelife dzangu ezvinezvi zvinhu zvakandiomera mune muchikondiseka muchiita sei saka ndiri pamusoro. Kuomerwa kwandakaita izvizvi ndiri pamusoro. I'm not in support of it, but then at the end of the day it's Lala, it's his life, we cannot control him. He does what he likes and he's allowed to do what he likes, so I cannot control him. Inini ndototaro zvandofunga, but kana achiona chichimuitira dear Lala, you know, you can only tell someone so much, but at the end of the day munanta decision yake munhu mukuru Lala inzwa. Ndikutaura kuti zvoni I know kuti you uri wakatsamwa nenyaya yekuti une anger from the past events, mari dzakarasika. Dai mari idzodzo dzisina kurasika ka vanhu vakandiita sei pai ise dai vanhu vakangomirawo vachitaurawo chokwadi vachionesana chokwadi hapana kana support. Saka chandikunyanyonyengerera pasocial media to be nice chiko when people doesn't treat me nice. Chandukunyanyonyengerera chii? Aiwa hapana hapo chakunyenga. Inini ndosaka ndakudzana kuti pane zvinhu. Chandukunyengerera pasocial media chekuti ndibva ndanyanyonzi hey iwewe because pandainidawo people kuti vamirewo neni at least hapana everything hapana nongoya panapa ndotaurwa ndanzi hey to bring you down as if ndiri padenga. Fuck off man. But at the end of the day, life has to go on. And life has to go on. But at the end of the day, life has to go on. If you feel life goes on that way, then do what you want. Because ndatondi ndazama inga I tried one naini. Ndazama chichamukona chamuva. Nekuinda down kwacho nekuzvinyarara kuvaka noti to interfere nyaya dzevanhu netokurwisana nevanhu chichabetsera. Ndikutoona kuti life yangu yanga iri better ndichiita sebenzi kwacho ikoko ndichiita se it was much better than the way it is now. Aiwa, iwo simba racho unaro. Kana une simba rekutuka and you feel it's going to do you good, tuka kana une simba racho. Seriously speaking, what am I doing? What am I chiri kutombosovhika? Hapana, zvikutoita worse. Ndozvandiri kuti Lala,
Inini, I know where your anger is. Ndinoziva kuti dai mari dzako dzese dzakaita zvakanaka, mari yestar party, remember kuti mari yestar party maplans awanga akaronga aya dai zvakabuda zvakanaka, alright, toti mari iyayi kwenda kwekwa yese yakaenda, it's water down the drain, zvakafanana. But mari yestar party yakadai yakabuda, I know nezvawanga uchironga, you wouldn't be this bitter and angry. I know where your bitterness is coming from. Dai zvinhu zvako zviri right ka, you wouldn't be this bitter, but I understand you because bitterness because you wanted to do A, B, C, and D, and did it. Saka, anyway, if you, this nice behavior, if it's like this color the attitude, expected to be you. Thank you. If you feel you know, your supporters have gone away because our chat okay. Do what brings them. No, the way that you bought the Kisira initial look to feel out those research out at least maybe because at the end of the day, even you know what, even the people that at least you can't be coming here for social media. Please, when you don't give people enough entertainment. You know, for you to be able to get some help or for some money or for better come per social media and give people entertainment. When I come and do Kanindo dance, people are there supporting. Don't tamba Kanindo. Kanindo actually when I dance, am I getting stars? Mari busy kutorwa music inotora mari 40%. What am I gaining? People are not supporting. So let me come back to drama. That does not cause me. Yes, social media is just a place that no relief of stress, that no engage to let's be honest. Inini guys, this is where I am now, and I am ready for it. Take it or leave it. Like me or unlike me, it's up to you. If you don't like me, you don't like my behavior. Ndikoko or adona. Ndikoko. Takaenda. Because at the end of the day, guys, when I'm doing the video, you are not showing the support. So it's better than pano when my anger at the end of the day, it's adding something. It's adding something. Mavhidhi yangu akaita engagement ndichitukiriwa ndichitwa sei, it's giving me something. Vanhu panouya vachiopoza vachiita sei vari kusapota uko vachikusapota vari kusapota the opposite vachidisapota vachindituka, at least zviri kuunza convo papeji pangu and ndowana earning of living. Ndikaona ukandienda wanaika ku I can manage myself. It's better. It's better. Muchiona kuti traffic iya inenge iripo. Muchiona kuti mune muchingotaura nezvangu ndisina kupera. Chamuta nyongorama ngozi wapera, fuck off. Fuck off. Iwe fiwewe wakutongopindwa hako nemoyo zvako, but iwe ukuda kuzama kuda kundiramba wakanditsikirira, iwe uri mutengesi iwe ndo mutengesi manje. Hausi tomboconsider life yangu se life yemunhu. Because at the end of the day, I need earning of survive. Do I gaining of being nice? If I become nice and too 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 nice, am I eating too nice? Am I bathing too nice?
Am I sleeping in being too nice? Am I wearing too nice? Am I bathing too nice? If I come to please help me, it will be the talk show. Why was okumbire? Saka muda kuti ndita sei? So shega ndidzoke uku kumabirimi zvangu. Takutodzoka mudrama. And pa social media pacharirwa zviya zvokutorirwa zviya. Because this time ni mama stars kunyaya dzevanhu. Makuwa aya. Makuwa ende ndakutotanga remakuwa futi seguwa manje manyama manje akuwa mutoita very careful nekuti guwa kana ndadzoka kuguwa pano ndo pamusha peguwa pano pekuvhundunyura nyaya dzevanhu zvitonani kuvengwa zvako kuipiswa uchidzi kuvhundunyura uchidzi kwedaidza amai mwana uchidzi vhara womboti vanhu aiwa kaisaika zvimastars kana munoda kuti ndidzipatsanure pano isaika sapotai ukaonotudhura kune vanenge vachitodzida uidzodzo uisawo zvimadhora zvima50 cents wodziti peteni takatoenda no, thank you my love. Inda kutodonho because ndoda kunyatsotanga life yangu. Ndoda kudzoka during the day rakanyatsochekanyika kudai zvakanyatsoita zviri right kudai saka reka ndidonhi kuitira kuti during the day kuitira kuti warm up inge yakanyatsosimba because ndoda kuti ndinyatsomwa mapiritsi angu aripi ndikanyatsomwa mapiritsi angu maviri ndozvidhuza paini mapiritsi angu ndombota flat pandinozomuka zvinenge zvaanani kana zvaanani ndobva ndamuka ndonyatsa kugeza zvangu ndonyatsouya ndobva ndati madam of the madams is back in the field. Yes, tochitsva manje. Saka guys, thank you so much. I love you, all of you. To those vangaona kunge sisi Chido vari kutaura bheti havasi kumbondisapota mavanzwa guys pazvinotaurwa kumaplatforms kunzi iwe nhiki ndiye angachizodai nhiki ndiye angachizodai rambiraiwo nekuti vatotaurawo kuti hatisi kukuda kuti uite zvinhu izvozvo muripo mese panapa vari kutotaurawo kuti aiwa zvakashata usaite izvozvo asi inini I am taking my own decision because at the end of the day I need earning of living. That's the reason why I have decided to come back. Kana kuri kuti pane vari kuda kuti Swaga atochinjawo totally vanokwanisa aiwa ndibatsirei ndiite business because at the end of the day kana even mari dzacho dzakangostaka handizive vamwe vanoti ndikutambira mari vamwe vanoti I don't think dai ndiri kuchema izvezvi saka anofane nhamo ndini anofane nhamo ndaamai vangu tichingonzi be nice be good be whatever fuck off of being nice fuck off of being a person, a quiet person, fuck off of being a person that's not dramatic, fuck off. Saka, thank you so much. We'll see you tomorrow. May God bless you. Bye.